Maive, handitulas maive. Maikuru, maini, ura nebhuku riyandipedzise wenewe. Wakonewo. Yawe, maiwe. Ndanga ndazwa ngano. Ikazi munini wako abhadhari mahakana. Handibhadhari Chikwereti. Ndacherudza. Wanga wandicho. Ndauya nayo. Yesu. Sikata. Peji apachina baba. Peji rako apachina. Chimbomira majokes kana. Ai, maini yawe. Zika, maini apachina peji baba. Chimbomira majokes ngaine mari. Majoko ngani? Ewe ndocheta uranu ndichiziye kwenini. Uchoziye mari yako iri yange mari. Andisozoti mari ndisada patakanyorerana. Takanyorerana pechina baba. Chinyarara mwana mengu. Chinyarara ndozva zvinoita ndisatani mwana. Nochitorana ndikana konga pamugodya pari kuno. Ndodini ku. Imari yesociety noite zvokudini mwana mengu. Ndinotserukire pai. Mai, ananoka ndiwo akaba mari yese. Chizwa mwana mengu. Aiwa, handichazifika. Afika handichazivi. Asi zvandakufunga mwana mengu. Vanonzi pride bet. Izwa uzwe. Vanonzi pride bet yandakazwa. www.pridebet.co.zw. Upinda mukati macho. Uchingovhura kudai pane kandege karipo. Ipo papo ukashandisa promo code yakazi mama viti. Unogona kuwana mari yevanhu ukadzosa. Ndikatoziya. Mune magemu akawanda. Unongotry aunda. Ndinokupa idea yekuti ndikubatsire. Igame. Inowanika apeno ikawa ndakutoa. Unotoa 1000 mari iri kuchotava. 10 maspin. Pari kuchoti ndibozere mari. Ndatipa 10 maspin inokwana.